Yeah, what up the Benjamins? This is the great soul. ISMB, me nigga, you can't. As long there's life, there's hope, me nigga, you tell you know. Guns. What it seems like is not what it is, but it is what it is. Yeah, ndozo said, nigga ndiri soba bari mfunga ndensi. You might think memu anybody mem siri ndajifunga zvakadzama kwete funga zviri sile ndichifata nema demons kon ngene mberi. I say, ndachifata nema demons kon ngene mberi zvakarema zvakarema. I see zvakaoma, ya zvakaoma mchindiona im changosara kungodona. Changosara kungodona ko izi ndiri kupera sisipo changosara disappear kuzowana ndisisipo ndiri kufamba muri kutsvedza menge makazora sipo menge makazora sipo. Fake life, that is fucking life that I'm living. I know that's always follow what I'm thinking, and that's right cause some people are maimed in their heart, not the other part of their bodies. Ndofunga parefu ndogara ndine stress, funga patendeta senda funga jail. Hobo pamuromo nyaya dzacho dzimbopere tisina kumbonetsa that day rimbope tunyaya hobo samwene nemurora dzimwe nyaya dzacho zvakaoma. It's better kudzisiya kudzitara dzimbohelpa kudzitara dzimbohelpa. Masini hobo mumusoro mangu anotenderera ndiri ndega nzira yacho inondiremera. Andina simba mshoko angu mukunyengetera nemutoro ndakasenga dano nditura ndakuda kutara zvakarema kutara zvakadzama ndakuda vane ndebtimbo kurukura nawo ndakusasa wai zvandobata zvese zvichidona dhaza akusikuda kwedu swera trimo magaza mumaswits makaneta amuna mabasa atisisina tariro kare takairasa vanasikana dzave nzenzi muviri vakutengesa ndibaba kana nzvadzi havachazvitarisa nongoti chipa basa wangu usamboshamiswa ndorega rine mari nawo rave kuwanika une mari here kana usina chingodarika takungoraramawo asi tsika dzakarasika. When it comes to mageto etsazhinji vakutsara pane this kind of a drug avacharara, but doesn't mean kuti nazvo vari kufara. It's really hurt tsvaga mari usingamboiwana. Have tried a lot but chabuda hapana. Seems like by fash takatambisa mukana cause wachasina fash akuiwana dzakafira pasi modzi dzatakatyara hemilord. I'm praying my shepherd in the ghetto we are dying with the poverty. Everything is never as it seems. Those whom you trust they tend to be believers. It's not what it is, but it is what it is.